Dululu. Dululu marara. Hey, shi- I-Ben coffee. Eh. Yakaiswa pezhine kachi pepper blue coffee. Yakaiswa tot bhanya. Matanda edu haanzwisise kuti where am I from? Hatibutse mari dzakaura. Keta. Eh kaka. Haisina kana mbobhenda kana reza. Saka imunoita sei nayo mari? Eh. Ndikaisa muhomwe. Pandobudiswa inenge yaane mamwe mazero uno. Oh, Because inyawani. Kana poko kaipa mari. Baba Ben Coffee. Kwete zvekuplata. Ko plate mukona nayo kupikwa. Amuzo. Achiri kudya. Irugu. Unoona kuzovapera. Ine chipoza kana chipeo chanchira. Yes. Asi ndakadyira marestaurant anoera. Ii, madonza nyama. Eh, Ii. mina ndikuratidza secret Ii. yemarestaurant Saka anoera. mune nhonga sei? Mune nhonga sei? Nyama. Eh. Unozonoitwa sei? Eh. Iwe uri kuona chiplate ichi. Eh. Tamba wakatora chiplate ichi. Eh, eh. Chechikuti kuona chiplate ichi. Eh, chiplate ichi. Keta chiplate. Yes. Uchiona chiplate Eh, ichi. eh. Toita zvekuti nyama iya, gonzo atora nyama yangu. Lablinko vakutonopakurira imwe nyama kwete marice. Saka inenge yadhushbek dhush pangalangala inana dada. Hatidhakwe baba tobaka. Yes aya. Eh, ukanzwa toti tanzwe tsotsi kunyepa handitaure sei nemwangu hausati wambonzwa chinzi bata tsotsiro imagic. Eh, dululu. Kutengesa nyaya. Dululu. Tululu haisiriyo matsotsi aita tovhiringa ati yangu. Oh. Chibva kandira rese 3 4 hours mission wakaona ka 10 seconds imatson ya. Oh. Avhuvha pane zvaitaamba kwavo aba bucket framake ajuta Zambia abhema same thing unohlanya. Unohlanya. Mai ndine chikorokoza chichi magirifo ndiyanya ndiyanya wamuna chimhaniswa here mfana since mazuva ano ndi saka ndichiti ini handisi gangster because I don't need a gang to be a star. I'm just being very hood. Yes aya. Mana champion. Yes. Really?